tinotenda ndisingatore nguva yakati wandei rega ndipinde mushoko raMwari tinze kuti Mwari vari kuti kudii manero ano. Tivhurirwe Bible shoko raMwari mubhuku raDaniel chapter number 4 tiverengerwe verse number 24 kusvika verse number 28. Daniel chapter number 4 verse number 24 to verse number 28. Woshe tukawenda pa verse number 33 and 34. Kuva pa verse ya 24. Uku ndiko kududzirwa kwazvo imi mambo, ndicho chirevo chokumusoro-soro chichauya pamusoro pashe wangu mambo. Muchadzingwa pakati pavanhu, ugaro hwenyu huchava pakati pemhuka dzesango. Muchadyiswa uswa senzombe, muchanyoroveswa nedova rokudenga, uye nguva nomwe dzichapera muripo, kusvikira maziva kuti wokumusoro-soro unobata ushe pakati pavanhu, unohupa waanoda, uye zvaakarayira kuti hunde yemidzi yomuti izive. Ushe hwenyu huchakumutsirwa izve kana matenda kuti wakudenga ndiye unobata ushe. Naizvozvo imi mambo, tendai zvandinokurayirai, muparadzane nezvivi zvenyu, muchiita zvakarurama, uye nezvakaipa zvenyu muchiitira varombo nyasha. Zvimwe nguva yenyu yerugare ingawedzerwa. Izvozvi zvose zvakawira mambo Nebukadhinezari. Pavhesi ya 33. Nenguva iyo chinhu ichi chakaitika pamusoro paNebukadhinezari. Wakadzingwa pakati pavanhu, akadya uswa senzombe, muviri wake ukanyoroveswa nedova rokudenga, kusvikira vhudzi rake rareba seminhenga yegondo, nenzara dzake dzafanana nedzeshiri. Zvino mazuva iwayo akati apera, ini Nebukadhinezari ndikatarira kudenga nameso angu, simba rangu rokufunga rikadzokera kwandiri, ndikawonga wokumusoro-soro, ndikamurumbidza nokumukudza. Iye uri mupenyu nokusingaperi, nokuti ushe hwake hauperi, nokubata kwake ushe kunosvikira kumarudzi namarudzi. Verse 35. No, verse 34. Thank you. Tinotenda Mwari vakomborere varopafadze kuverenga kweshoko ravo pamwe chete nokuropafadza muverengi. Muzita Jesu, amen. Muzita Jesu, amen. Nidairo amen erinani. Muzita Jesu, amen. Muzita Jesu, amen. Muzita Jesu, amen. Muzita Jesu, amen. Manero ano ndinoda kutsanangura izi raMwari raiswa pamoyo wangu na Mwari. Ndine msoro wenyaya wandapa wekuti tsamba ya Nebukadhineza. Ndeudzira munhu wakagara naye uti tsamba ya Nebukadhineza.
manero ano pandichange ndichishumira pa evangelism explosion inoi ndichaita sendinodzidzisa kuti nyaya yangu igone kusvika pamuri uye ndichaedza nepandinogona napo kuti ndiishandise a crusade approach Mwari vachitibetsera manero ano. Now kana uchinge wazowana mkana unogona kuzoverenga Daniel chapter number 4 yose unzwisise painotangira nepainoperera. Now uchaona kuti Daniel chapter number 4 itsamba chapter number 4 yose ya Daniel itsamba yakanyorwa na mambo vainzi Nebukadnezar. Now chino rovesa hana patsamba yavo chandinoda kugoverana newe manero ano ndechekuti Nebukadnezar ndiye mumwe chete uya pa chapter number 3 ya Daniel anovaka chimufananidzo chegoridhe achiudza vanhu vaitungamira kuti vachinamata, kureva kuti Nebukadnezar aisaziva Mwari, akange ari muhedheni. Now ndichada kuziva kuti Nebukadnezar kana anga ari muhedheni chii chakakonzeresa kuti tsamba ya anonyora semuhedheni inowanikwa mushoko dzvene raMwari. Nekuti chapter number 4 ya Daniel itsamba iri kunyorwa nemunhu kwete wemanga akanga ari mambo, munhu akanga nepfuma yake ane mari dzake achigara mupalasi, munhu airemekedzwa aipfeka zvinodhura achidya chikafu chemhando yepamusoro ane varanda vazhinji vakanga vari pasi pake. Nekuti ukaiverenga kokupedzisira tsamba yacho anoconclude achiti ndaziva chinhu chimwe chete chekuti kudenga kuna Mwari anotonga denga nenyika, but munhu uyu aimbove muhedheni, kureva kuti pane zvakaitika muupenyu hwake zvakasaka Nebukadnezar anyore tsamba iyi. Na ukaiverenga pavhesi number 1 ichipfuurira mberi anotanga achiti tsamba iyi yandiri kunyora saNebukadnezar ndiri kuinyorera marudzi ose avanhu, ndiri kuinyorera nyika dzose, vanhu vose namalanguages ose anoshandiswa pasi pezuva, kureva kuti neZimbabwe yakatoinkludwa, kureva kuti neChitungwiza yakatoinkludwa, uye kana uchitaura Shona ringava Ndevele ziva kuti takatoinkludwa. Nda anoti tsamba iyi iri kuenda kune vese vanotaura malanguages ose pasi pezuva. Mutsamba iyi anotanga achiti rimwe ramazuva ndakanga ndigere mupalasi yangu, ndiri pamusoro pepalasi ndichinza kuferefeta kwemhepo, ndichidya mari dzangu, ndichitonga nyika yangu zvakanaka. Anoti ndaifara makore osaya, but pane usiku hwandakarara, ndarara ndakapinda mubedroom rangu, ndikarara patherapeutic bed yangu yakanaka, but pane hope dzakauya usiku ndakarara. Anoti hope idzi padzakauya ndichipatika, instead yekuti ndicelebrate, instead yekuti ndifara handina kufara, nekuda kwechandakarota, kureva kuti mufaro wake wakapera nekuda kwehope dzakarotwa. Anoti ndarota hope idzi, kana breakfast haana kumhanyira, akadana n'anga dzose dzemuBhabhiloni, akadana varoyi vose navauke vose nemaastrologers vanoverenga nyeredzi, akati ndine hope dzandarota. Zvikanzi mambo taurai hope dzenyu, mambo vataura hope dzavo. Shoko rinoti vese vakaedza kuda kutsanangura hope dzamambo, but vakakundikana. Vakundikana kududzira hope dzarotwa namambo.
shoko rinoti vakazodedza murume anonzi Daniel. Daniel ndokuzochiuya. Na uchaona kuti problem yatina ya Nebukadnezar. Uchaona kuti awirwa ne challenge. Chekutanga akatanga adedza vahuki nen'anga. Ndokuzopedzisira na Daniel wa Mwari. Tine vanhu vari pano vekuti dambudziko kana rauya mulife yako anopedzisira ndi Mwari. Unotanga nokuenda kumaprofita enhema. Unotanga nokuenda kudzin'anga. Unotanga kuenda kuvahuki kuri kutsvaka solution ya life yako. Tine vanhu vari pano vachinjanisa n'anga. Vamwe vachinjanisa maprofita. Vamwe vachinjanisa machechi kuri kutsvaka mhinduro muupenyu hwavo. But regani kuudze manero anu, kwese kwawaitsvaka solution hakuna solution. But the solution inobva kuna Jesu Kristu weNazareta. Ndiye wandauya kuzokutsanangurira manero anu. Uchaona kuti kunyange mwana akanzi arwara mumba, panotanga kutsvakwa dzimwe means dzinoita kuti mwana arapwe, mwana apore. Kana solution yemadhokotera yaramba, ndiwo panozozivikanwa kuti kuna mufundisi Daniel. Tadi tambotraya zvekwamwari. But ndauya kuzokuudza manheru ano iwe vari kunditeerera kuti kana wawirwa nemachallenges eupenyu, regedza kumhanyira kudzin'anga kuna mhinduro. Regedza kuenda kumaprofita enhema hakuna mhinduro. But mhinduro ina Jesu Kristu weNazareta. Ndiyona kuti kumwe kwamunaenda chimwe chinogona kurwadza ndechekuti zvataisiita kun'anga tiri vahedheni zvinoratidza kuti zvakuitwa futi nemumachechi. Nekuti kun'anga munhu waisaenda ari maoko, it's either waenda nehushi kana nemvura yemumhango. Waenda nezvakasiyana zvinobatika kun'anga. Ende kana wadzoka waidzoka zvichida une jira dema rawapiwa kana kupiwa chuma chawaizisungirira. But uchaona kuti generation yanhasi pane kumodifyiwa kwaitika mazuano. Chainzi chuma kana shinda tsvuku yainzi handipfeke ndoya wristband mazuano. Uchaona mumwe akaenda anoti cooking oil yangu iyi handidi kuti inamatirwe muteuro kumaprofita, asi ndakuda inonzi holy oil, kureva kuti zvinhu zvimwe chete but zviri kumodifyiwa. Unonza munhu achiti handinamate chimudhori, asi mumba make ane chimudhori chaman of God. Tidaire amen. Tidaire amen. Nebukadnezar mistake yake akatanga nen'anga zakatadza kuwana solution yezvarotwa. Daniel achisvika, Nebukadnezar anosimuka pachigaro chake obva ati, Daniel wauya, ndinoziva chinhu chimwe chete, kuti mauri munogara mweya waMwari, uye ndinoziva kuti hakuna hope dzausingagoni kududzira. Ndakumashure kune dzimwe dzaakamborota akasazivisa vanhu, but Daniel wakaudza mambo zvaarota zvacho neinterpretation yacho. What more idzi dzataurwa namambo dziri pachena kuti Daniel adudzire. Zvikanzi mambo taurai hope dzenyu tinzwe. Shoko rinoti mambo vachitaura hope dzavo vanoti, ndarota muti, kwete muti mudiki, asi ndarota muti mukuru. Wanga usiri pakona, but wanga uri pakati penyika, pakati penyika. Muti uyu wakura kusvika kumakore, wakaita mabranches, wakaita mashizha, wakaita michero. Shiri dzese dzinoenda dzichitsvaka chikafu mumuti umu, dzichivaka matendere mumuti umu. Mhuka dzesango dzinoenda pasi pemuti uyu dzichitsvaka mumvuri. Now muti uyu wanga wakasvibirira uchiyemurika uchiona, but zvaratidza kuti kune mutsvene abva kudenga. Ndokubva auya asiri ega,
but ane mumwe angakabata jeko. Mutsvene ndokubva adanidzira nezviguru akati, dimburai muti uyu. Angakabata jeko ndokubva adimbura muti uyu. Anoti Daniel, pakudimburwa kwemuti uyu handina kuzofara. Muti uyu wadimburwa unonzi hauna kugodurwa, but wakanzi ngausare une chigutsa. Kana wasara une chigutsa ngausungwe necheni. Bhaibheri ukariverenga rinoti achipedza kutaura hope dzake akati, Daniel, mauri mune mweya waMwari, dodzira zvinotaura hope idzi. Daniel akatora chingovana akanyarara. Ndokutanga kukwenya musoro ndiDaniel. Ndokutanga kutenderera mupalasi. Mambo ndokubva vaona chiso chaDaniel chisisafari. Mambo ndokubva vati kuna Daniel, regedza kutya, but taura zvinoreva hope idzi. Daniel ndokubva ati, mambo, ndine urombo. Zvamarota izvi dai zvisina kuitika kwamuri, but dai zvaitika kuvavengi venyu. Dai zvisina kuitika kwamuri, asi dai zvaitika kuvavengi venyu. Zvikanzi, Daniel, unorevei? Taura tinzi. Zvikanzi, muti wamaona uyu mambo wanga wakakura kusvika kumakore, wakasvibirira une michero. Muti uyu hausi muti, asi ndimi mambo. Kukura kwawaita kusvika kumakore, influence yamaita, dominion yamanayo, authority yamanayo, kusvibirira kwamaita nemichero yose, prosperity yamava nayo, vari kure vanoyemura ushe hwenyu. Zvikanzi, but makura kudaro, kune mutsvene ataura izwi akati, muti uyu ngaugurwe, kureva kuti ushe hwenyu huchadimburwa. But kunyange wadimburwa, but farai nechikonzero chekuti pane chigutsa chasiyiwa, kuitira kuti dova parinoenda pachigutsa, kana mazotendeuka, muti uya uchabukira zvakare. Nditendere nditsanangure nyaya iyi. Daniel anobva ati, mam, ndisati ndadzokera kwandabva, ndine mharidzo imwe chete yandingade kukudzai maringe nezvamarota. Zvikanzi, taura mharidzo yako. Zvikanzi, mharidzo yangu ndinoti, mam, reururai zvivi zvenyu uye tendeukai, zvichida munganzirwa nyasha naMwari. Kureva kuti kana muchida kuti zvamarota zvisaitika, imi mambo, tendeukai. Makasatendeuka, zvamarota zvichaitika saizvozvo. Daniel ndokubva adzokera kwaakadzokera. Bhaibheri ukariverenga, zviya zvakarotwa zvina kuitika. Nebhukadhineza ndokurarama semararamiro agara achiita, achienjoy lifestyle imwe chete. Bhaibheri rinoti after 12 months, kureva kuti apiwa gore rekutendeuka, but haana kutendeuka. Ndaanoti tsika dzandagara ndichiita ndidzo dzandichiri kuita nhasi, but hakuna zviri kuitika. Nyamba kune vhesi inoti wakazviita ndikaramba ndinyerere, ukafunga kuti ndakafanana newe. Tine vanhu vane dzimwe tsika dzaanogara achiita, but achingoti hapana chiri kuitika pandiri. Ndauya kuzokudza kuti hakuna munhu anongomera ndebvu dzinomera mbijana kusvikira zazara kufesi. Kureva kuti nhamo yako kana youya, ichauya wakaramba uchirarama tsika yari kurarama iyi. Bhaibheri rinoti after 12 months, Nebhukadhineza ari pamusoro pepalasi, zvinonzi akasimuka, ndokubva atarisa ushe hwake, ndokuona kubwinya. Aona kubwinya kweBhabhironi, ndokuona migwagwa yake isina mapotwo, ndokuona kune zesa isina load shedding, ndokuona zvese zvakanaka. Akati hakuna imwe nyika yakaita seyangu, uye hakuna anozvigona magonero andinozviita.
kureva kuti ndiri chibaba. Nebhukadhinezayo ari kutaura ega kuti ndiri chibaba. Shoko rinoti mazwi achiri mumuromo make ekuzvitutumadza. Kune shoko rakabva kudenga rikati, mambo Nebhukadhineza, ushe hwenyu hwapera. Zvinonzi pakarepo njere dzakarasika. Pakarepo ndokubva achonjumara. Haachafamba nemakumbo ari maviri, akufamba nemakumbo nemaoko pamwe chete semhuka. Zvinonzi pakarepo ndokubva abvisa mbatya, ndokubva atanga kuenda kusango. Aenda kusango ndokutanga kufura sora. Achifura sora, nzara dzake ndokubva dzakura sedzeshiri, bvudzi rake ndokubva rakura semapapiro egondo. Achigara kusango, kureva kuti ana tsoko dzakanga dzave shiri dzake, dzave shamwari dzake. Kureva kuti palace yakasiyiwa isisina munhu, iye akugara kusango. Nyika yose ikaziva kuti mazuva ano mambo avako vari kusango, vari kumbofura sora. Ana baba nana mai, nditeererei manheru ano. Chekutanga wakaona hope idzi dzinotaura dzichiti chasaka Nebhukadhineza azofura sora, ararame upenyu hwesango. Achigara musango, palasa haina munhu, mubhedha waisirara usina munhu, masofa aisigara asina munhu. Uyu anga ari mambo aipfeka korona, but korona yasara kupalasa, akugara musango. Nekuda kwekuti akaramba kusiya zvakaipa, akaramba kusiya zvivi, akaramba kureurura kuna Mwari, akaramba kutendeuka kuna Jehovha. Nekudaro nekuzvitutumadza nepride, ndokubva aenda kusango akatanga kufura sora. Tine vanhu vari pano vauya kucrusade inoyi, kuuya zvake. Poita vamwe vakutonamata zvakare vari muchechi vachizviti vakatendeuka. Nyamba zvaaisiita ari kunyika, kunyange ari muchechi achiri kuzviita zvakare. Kureva kuti chachinja ivhenyu chete. Kureva kuti ari kunyika aihura, but ari muchechi achiri kuhura chete. Kureva kuti tsika yake nekararamiro kake hakana kuchinja, but chachinja ivhenyu yekuitira misikanzwa yake. Kureva kuti wakaramba netsika yako iyi, chenjera kuti unotifurira sora. Tine vanhu vari kurarama upenyu hwesango. Upenyu hwesango chinokonzeresa kuti baba chaiyo, mwana azvarwa nhasi akapfeka pamba, panoita baba vane dzakakwana vanobata chibharo mwana akadaro. Chingava chii kukasava kufura sora kuri kuitwa nababa avo. Tine vanhu vari kurarama upenyu hwesango. Upenyu hwesango nekuti wakaramba Mwari. Bhaibheri ukareverenga zvinonzi muti uchikura waive pakati penyika, pakati penyika. Kureva kuti pakati penyika, pacenter of attraction. Iye zvino uri kunakirwa neupenyu, uri kudya nyika rutivi. Unoti nyika iri kufaya, zvacho zviri kunzi kufaya kudhakwa, zviri kunzi kufaya kuputa mbazhe, zviri kunzi kufaya kubira vanhu mudzimba dzevanhu. Upenyu hwesango. Tarisa kwaunoswera, munenge muchipigana ikoko, pigazi zviri sei. Muchiswera makagara pamabridge, but kana wakachenjera nhasi, ndiri simuka umbocherechedza mhando yeshamwari dzako pamunoswera muri. Wotarisa kuti kune ngani dzakapaka ikoko. Wona kuti hausi upenyu here hwesango hwauri kurarama. Kureva kuti uri kuzvitutumadza nezvinhu zvisina maturo, uri kuzvibhidha nezvinhu zvisina maturo, but hakuna kana one inenge yakapaka ikoko. Uchiswera uchizvibhiga, kureva kuti uri kurarama upenyu hwesango. Ana baba nana mai, ndine shoko rimwe chete rakataurwa naDaniel rekuti tendeuka. Ukasatendeuka uchatiraramira upenyu hwesango. Siya zvakaipa, famba munzira yakatwasanuka. Mwari kana vakakutarira vari kutsvaka ukama newe, vanotsvaka karekta pauri, vanotsvaka chinonzi hunhu pauri. Tine vanhu vasisina hunhu nekuda kwekararamiro kavanoita. Kana vana vawakabereka vachakuremekedza vachikuti baba nekuda kwekararamiro kaunoita.
vari shoko nhasi rikuti tendeuka, siya zvakaipa, uya kuna Jesu. Kana wauya kuna Jesu ndiye anokupa upenyu. Siyana neupenyu hwesango. Unoziva here kuti shoko rinoti zvakatora 7 years ari musango achifura suro, aimbode mambo. After 7 years, Bible roti pfungwa dzake ndokudzoka panzvimbo, ndokubva aziva kuti kudenga kuna Mwari, ndokubva atendeuka. Achingotendeuka chete akabva adzokera kupalasi, kureva kuti Mwari chavari kutsvaka pauri, vari kutsvaka kutendeuka kwako, vari kutsvaka mwoyo wako. Challenge atinayo mazoni, vanhu vazhinji vanotsvaka mari, but ndauya kuzokudza kuti money is not everything, but Jesus Christ is everything. Do you know kuti Nebuchadnezzar ari mambo achigara mupalace aive nesecurity yes, achigara mumba makanaka, achidya chikafu chakanaka, ane mari, but nemari dzake akatifurira sura. Money is not everything. Mari inokuitira zvinhu for yobva yapererwa. Mari inokupa chekupfeka, whether watenga kwaEdgars, whether watenga kumpedza nhamo, but yakupa chekupfeka. Mari inokupa chekufambisa, whether wauya nekombi, wauya nebhazi, wauya nemotokari, yakupa chekufambisa. Inokupa chekudya, uye yokupa pekugara. Kana yapitira izvi yapererwa, unotsvakirei mari inopererwa? Wali kutanga watsvaka Jesu weNazareta. Kana wawana Jesu wakwana nezvinhu zvose, nemari chakutsvaka, nemari chakutevera. Tine vanhu vatiri kuyemura tichiti vane mari. Ndavaiona Nebukadnezar vari kure vaiyemura life yake, but wacho vari kuyemura ari kunzi naMwari ngaatendeuki. Regedza kungochiva upenyu hwevanhu vose, hauzive kuti akazviwana sei. Ndine vanhu vandinoziva vanogara kumadheudheu, vekuti achipinda mumba make hapinde nefesi, but anopinda nemagotsi nekuda kwemhiko nezvika zvaakatemerwa. Money is not everything. Money can buy you food, but money cannot buy appetite. Tine vane chikafu chakazara, but appetite pasina. Money can buy you clothes, but money cannot buy you fitness. Money can buy you education and books, but not wisdom. Kureva kuti mari inosvika painopererwa. Munhu anoenda kwanyore-nyore otenga mbedha kwanyore-nyore, but kana autenga haparare nyore-nyore. Kune vanhu vekuti main bedroom yake inenge yakakura seground wrestler, ari momo orara pambedha wake, obva akiya futi door. Pavaranda panenge pane window screen, paita alarm sensor inosensor motion, pobva paita guard wokusekuriko anenge ane futi, ane imbwa, paita juraho inosvika kumakoro, imariyo. Pamusoro paita razor wire, poita electric fence, but akarara achiti ane security. Money does not give you security. Kune chimwe chisingaonekwe naGad, imbwa yeukure chinonzi madzikirira, chinongerekana chapinda imomo, zvekuti mari ine painoperera. Akarara ipapo anotanga kurota welcome to Snake Park, achirota nyoka. Zvekudza kuti money does not give you solutions, but Jesus is the life giver. Tine vanhu vane mari dzine mumvuri, mari dzinoti kwaziwai. Ari mumotokari anenge akagara papassenger seat, usafunga kuti ndi driver, chasaka agare papassenger seat urwere, but mari iripo zvayo. Zvoreva kuti with money you can buy blood, but you cannot buy life. Kune vanhu vane mari
bekuti anenge ana bhabha wake haagere vamwe anogera iye chete. Bhabha anenge ari pasalari, anenge ana dhokota wechirwere chega chega, ana dhokta anoita zvemazino, oita dhokta anoita zvokuongorora pathroat, oita dhokta anoongorora zvemudumbu, madhoktora akasiyana. Kureva kuti ana specialist aka wega wega. Nemumwe anoona munhu kuti madziva ari kufamba zvakanaka here. Imari yese. Ende kana arwara haende kuchitungisa General Hospital, anoenda kuAvenues Clinic. Kunofonerwa maspecialist. Vamwe vanoflya kubva kuIndia, vamwe vanoflya kubva kuAmerica, vamwe vanoflya kubva kuCanada. Vachinga munhu arwara anokomberedzwa nemaspecialist 10. But muridzi wemweya kana ati akuda mweya wake anogwina akatisiya. Zvekudza kuti mari ine painoperera. Wadi watsvaka Jesu manheru anonesera Jesu. Nebukadneza ane mari dzake, but wakaenda wakanofura sura, akararama upenyu hwemusana. Ibaba munhu kuuya kudai akadzikama kudai, usati auya kuzonzwa vhangeri, mungauya kuzokechwa chete. Achibva ipapa pavanotenda vakakechwana, iro vhangeri aparidzwa kudai. Ende ukamuti atendeuka, hadi kutendeuka ndakutendeuka kunoti netsei, especially number 1 munhu akasadzidza, uye number 2 kusadzidza kovhengana nedhimoni. Munhu iye anonetsa kutendeutsa. Ndinoona kuti kune vanhu vane maprivate jets avo today, but vari kunamata Jehovha uyu. Tine vanhu vane mari dzavo, but vachinamata Mwari. Iwe hauna chaunacho, but uri kuramba Mwari. Ibaba ukamona akamira right now pakrusade akaisa ruoko muhonge, usafunga kuti akabata honge, akabata chidya. Achinzwa temperature yebhodi. Vanhu vakamuti uya ugamuchire Jesu anokudzwa kuti zvinomakisa. Kugamuchira Jesu akumakise, but kubatwa nemukadzi wemuridzi ndizvo zvinomakisa. Kudhakwa ndiko kunomakisa. Wakasatendeuka uchararama upenyu hwesango. Chii chinokonzera kuti munhu anosiya imba yake yakanaka, usiya mukadzi nemhuri, unogara kusango, kugirlfriend, aisiya palasi. Ende imba yacho yegirlfriend ijaradha ranopinda akakotama. Apa panze pakapakwa motokari yakanaka, chingava chiko kasava kurasika kwenjeri. Ende chinosaka chipfeve chikudechi, usafunga kuti wakanaka, imari iri kudiwa. Nezuva raichapera ngoma uchazoti kumba kune mukadzi. Hakuna boyfriend yandakanzwa inini kuti yakafira mumba mechipfeve yakanovigwa. Unodiwa uchiri mutano, rwara zvekutadza kuenda kutoilet, unohairwa bhara unzi enda kumukadzi wako. Chinosaka baba mudiwa hakusi kuti makanaka, imari yadiwa iyo. Regedza kurarama upenyu hwesango. Kufura sura. Tine vanhu vari kufura sura nekuda kwelifestyle yavo. Tarisa mhando yechikafu chaunodya, ndibvunza wakagara naye kuti hakusi kufura sura here ikoko. Mobvunza uchienda kumba kwako muno dya sapa yakaita sei. Tarisa mhando yemasofa kuti hakusi kufura sura here. Kune mumwe akarwara kune imwe nzvimbo, ndobva taenda namai mufundisi. Tasvika zvikanzi arwara ari mubhedhi, tikati ngauye mulonje timunamatire. Zvikanzi haasi kugona kufamba, pinda imo munamatire. Ndobva tapinda namai mufundisi mubhedhi, takangopinda 2 seconds. Ndobva tadzoka
tikati hamuna munhu, zvanzi mati kudii? Tikati hamuna munhu, zvanzi arimo. Tikati hamuna munhu, zvanzi handei. Taenda takazodiscover kuti anga akabhovhoka pakati pomubhedha. Ndibvunzira naye kuti hausi upenyu here hwesango ihwohwo. Unoziva baba namai kana matukanawoso, tinoexpecta kuti baba vanorara vakatarisawo, mai vorara vakatarisawo, but nekuda kwemhando yomubhedha munoita unity government. Ndauya kuzokuudza kuti tendeuka usararama upenyu hwekufura sora. Unoita masofa echinyakare ekuti mweya wambuya nehanda wakamuka ukayamumba mako haurasike. Unoti masofa aya ndenguva yedu aya. Upenyu hwekufura sora. Ina vakune mumwe akutotarisa time dzakwana. Ramhanyira kumba ngavapedze tiende kumba. Ramhanyira kwacho kuri kunzi kumba usati full house one room. Nebukadhineza akanzi mambo tendeukai, but zvakatora gore asina kutendeuka, kureva kuti akatoda kutanga apenga kuti azotendeuka. Chenjera kuti kuda kutanga wapenga kuti uzotendeuka, but usati wapenga natitendeuka uye kuna Jesu manera ano. Tarisa upenyu hwako hwauri kurarama, upenyu hwetsvina. Unoita upenyu hwekuchinjanisa vasikana. Iyo neAIDS yakauya hana irova ivhunduke. Iye musikana wacho wese auya anongobvuma futi. Unoziva kuti mumwe musikana ipapa takauya nemabinocular emweya ipapa, nesikani yomweya, uchaona kuti muviri wake wese anenge ane fingerprints aJohn, uta Thomas, uta Peter, uta Andrew. Mwanasikana anozvirerutsa. Kana nichienda kumba kwedu inini kwandogara, ndopfuura nekuGreencroft. Pandopfuura nepaGreencroft pane pick up yandakaona inotengesa manwiwa, mawatermelons ndafarira. Saka vane tsika yekutora 1 woricheka nepakati ronunira kunyanga uchida kudarika, but ukaona kununira unopaka mota. Ndakapaka motikari ndakasiya dzimai mota ndokubva ndaenda papick up nchida kutenga manwiwa. Ndasvika zvika ndakati anonaka here manwiwa, zvikanzi kumberi. Ndakati unorei, zvikanzi kumberi kwekumberi. Zvikanzi kana mune nharo ira takacheka iri tarise kununira testai. Ndokupiwa kapisi ndokubva ndatesta, ende rainaka nwiwa iroro. Ndokubva ndamanikidzwa kuda kutenga nwiwa nokuti rainaka. Ndokubva ndamupa mari ndokugamuchira. Agamuchira mari, ngatichiendai pakunhonga nwiwa. Ndakasiya riya rakachekwa ndokunotora nwiwa riri fresh ndokuchenda naro kumba. Chiri kusaka vamwe vasarorwa, watestwa nevakawanda. Vanokusiya votora vari fresh vonokanda pakicheni. Ndiri kuti tendeuka manheru ano, itya Jehovha. Kutya Jehovha ndiko kuvamba kwezivo. Neari kudzidzira anouya pauri. Siyana neupenyu hwesango uyu. Ivava kune vamwe ana baba ipapo usati vhangeri ari kutotarisa sei. Mumwe anotiza kubasa achimhanyira vana vechikoro. Kana chako chiri kuda mwana wechikoro, chienda kwaNB, tenga sechero, tenga uniform pa mukadzi wako upfeka. Kana kwako kuri kuda vana vechikoro,
ukasatendeuka unorarama upenyu hwesango. Tine vamwe vari muchechi vari kusanganisa. Vamwe you are into homosexual, vamwe into lesbianism. Nemakariro ako unaita mara uchaombeko, vanokuofa mari uya kuti join. Bhaibheri ukariverenga rinoti ari musango anga asina kupfeka. Tarisa mapfekero unoita. Unopfeka mini nevhendi inoperera payakatangira. Anopfeka blouse nokuti dairy board inenge iri panze apa. Tarisa kana uri murume pfeka semurume. Kana uri mukadzi pfeka semukadzi. Ndakwane vamwe varume vakupfeka sevakadzi. Anofamba akadaiswa chimaoko so. Akaiswa earring. Tendeuka. Ndakapinda rimwe zuva ndinotora dzime yangu musaluni ndokuona mune mumwe murume ari mudhiraya. Tarisa kuipa kwaita nyika. Kushata kwaita nyika. Nevanhu rume vakuenda nemudhiraya mesi. Nona murume akaisa earring, achizora lipstick. Tendeuka. Ndauya kuzokudza Jesu anokutsikinura. Jesu anokusunungura. Vese vanhu vari kutemba nava vachakusiya. NaBhaibheri roti vese vaimirana Nebhukadhineza mupalasi vakamusiya akaenda ega kunofura sora. Jesu ari ega ndiye asingakusiye. Anoona nezvisingaonekwi nevamwe. Paunorwadziwa anoziva zvinokuchemedza. Anoziva zvese zvinoitika muupenyu hwako. Vese vari kuvimba navo vanokuchengeta. Kana izwi rataura uchanofura wega sora. Tine vamwe vane mari dzavo, nemba dzavo nemota dzavo, varisiya tsika dzakashata. Ndau uchatidonhera pasi. Uchadonha sematamba. Ndachinodonha ndechambosimuka. Wamudenga uchibhururuka, uchimhoresana neshiri. Ziva kuti pasi pachine sora. Rekuti wakatadza kuchengeta nyasha dzawakapiwa, sora rakagumirira kuti zokugama. Kurarama inyasha dzaMwari. Iko kuuya kwawaita pano inyasha dzaMwari. Siyana neupenyu hwesango. Upenyu hwesango. Kune murume anonzi Samsoni. Ane vabereki vake vachienda kunoroora. Apa munazari waMwari. Haatenderwi kuenda padhuze nechitunha. Uye haatenderwi zvakare kumwa zvinodhaka nekuti munazari waMwari. But vachienda kunoroora akatiza vabereki vari munzira, but akatiza akatsaudzira akaenda kusango kwakazoenda kuminda yemizambiringa. Unotsvake kusango. Minda yemizambiringa ndoinogadziriswa zvinodhaka. Iye munazari haatenderwi kumwa zvinodhaka, but kwaanorambidzwa ndiko kwaanotambira. Tarisa kwaunotambira nekwaunoswera. Unoswera kuti unani, muchiitei, muchitaura nyaya dzei. Tsoka dzako dzinofambira zvei. Maoko ako abata zvakawanda sei. Meso ako aona zvakawanda sei. Paunorambidzwa ndiko kwaunotambira. Neinternet yakati kuuya iyi. Nonge uri papornography. Nekutumirana maWhatsApp evanhu vasina kupfeka. Muchiti muri kudya nyika rutivi. Siyana neupenyu hwesango. Bhaibheri roti aenda kwaakarambidzwa kune shumba yakada kumuuraya. Kureva kuti Satani anokurwisa kana wavhura dhoo kuti akurwise. Regedza kupa Satani mukana. Tine vanhu vari kupa Satani mukana nekarekta yavo.
neunhu hwavo nekararamiro kavo. Akakunyebera kuti chinonzi murume kurova mukadzi ndiani? Amen. Tinana baba wakawanda norova vakadzi mudzimba zvichibhadhira futi. Peta vana mai vanoshaudha varume futi. Poita vana vasingaremekedzi vabereki. Bali paakaenda kune chakarambidzo, shumba yakada kumuuraya. Ziva kuti Satani akada kuzoba kuuraya nekuparadza. Satani chanoda kuita palife yako ada kukuuraya. Hapana chinodiwa palife yako. Nenyasha dzaMwari akauraya shumba. Ndokuenda kwavakaenda ndokunorora vakudzokera. Vari murodhi yakanaka nevabereki, akasiya rodhi akuenda kusango futi. Kudzokera kune chakafa kuda kunoona kuti chiri sei. Ende pakuzodzokera kune chakafa akazoona mane uchi mune chakafa. Tine vanhu vari kuona zvinhu zvinoyevedza nyamba uchi pati uri mune chakafa, mune chakaora, mune chiri kunhuhwa. Unotsvakei pauchi une mune chakaora? Ivava so unodzokera kunosora kunoongorora chakafa chako. Munhu wakadanana naye kuhigh school unomutsvaga paFacebook kunoongorora chakafa. Unotsvaga profile picture ye-ex girlfriend uri kuenda kunoongorora chakaora, but uchaona mune uchi mune chakaora chake. Tine tsika dzakaurayiwa kare naMwari. Kune vamwe vari muchechi anopasa ndakasiya doro, but weekend unomona achida kumbenda kubhawa. Timboona kuti vatai mwana wavo vachiri kumhose, kungoona. Unotsvakei kune chakafa? Tsoka dzako dzine simba rekufambira zvakafa. Chiuya kune zvine upenyu hauye, uya unamata hauye, uya utendeuka hauye. Nongochizvibhiga chaunacho futi hauna. Hauna kana chinobatika pauri basa racho hauna. Orevo yacho hauna. Metse dzacho wakafoira. Shona yaunotaura wakafoira. Agriculture kurima mavheji wakafoira. Chiuya kuna Jesu unoramba wakaomesa musoro kwauriko. Akakudza kuti kunamata kunonyadzisa ndiani? Tarisa hurongedzero wakaiswa pano. Pane mari yakawanda yapinda pano. Dai taida kuhumwa nemari yese taitadza kuhumwa. But mari yaiswa paconference ino kuti ari kurima auye kuchiedza. Akapofomadzwa meso akashinuke. Ndangariro dzako ngadzidzoke panzvimbo. Nenewo ndaiverombe chindiona kudai so. Hauna zvaunondiudza iwe. Takabva neko kumunga kuna ipo. Takauya kuna Jesu kune upenyu. Kana wauya kuna Jesu unoreceive chinonzi life. Urombe hunosiyana newe. Kudzungaira kunopera. Kupererwa kunopera. Kana wauya kuna Jesu. Samson akadzokera kune chakaora, kunoona kuti chiri sei, ndokuona mune uchi. Tine vanhu vari kudya uchi hwezvakafa mukati umu. Naivo vabereki futi, ndabhaibheri kuti Samson atora uchi akaendesa humwe futi kuvabereki. But vabereki havana kubvunza mwana kuti wabva kupi. Tine vabereki vari kutengerwa grocery nemufomu tiri musikana, havabvunzi toda kutenda Jehovha. Tine vabereki imba iri kuvakwa nemwanasikana ari form 4. Nanga vakanyarara toda kutenda Jehovha, ndiMwari weminana, Mwari wamashura, Mwari wezviratidzo. Kana uchi wauya bvunza source. Wabva pai.
hatidye uchi wabva pane chakafa. Ivava ukamona akagara Sodoma akadzika. Ivava pane iri kuromba usiku wanhasi akagara ivava. Isina kuti uya kuna Jesu ugamuchire upenyu. Ere Bhaibheri ukariverenga rinoti Nebhukadhineza paakaziva kuti kudenga kuna Mwari, pfungwa dzake dzakadzokera panzvimbo, ndokubva adzokera kupalasi. Zvinonzi vaya vachimona kupalasi vakabva vanomumbundira ndokumugamuchira, ndokubva adimburwa nzara, ndokugerwa ndebvu nebvudzi, ndokubva apfeka gauni rake ndokugara pachigaro chokutonga. Nzvimbo yake ndokuwanikwa zvakare mupalasi. Kureva kuti 7 years asipo ari kusangwa achifura sora, kuna mumwe mambo akagadzwa. Nzvimbo yake yanga yakachengetwa chiri chigutsa kuti kana azotendeuka anosvikoenda panzvimbo yake. Kureva kuti zvauri kutsvaka zviriko, but hauzviwane kusvikira watendeuka. Pauchatendeuka uchaona palasi yakakumirira, chigaro chako chakakumirira, korona yako yakakumirira. Kunza mwana muparadzi akaramba baba akaenda kunyika iri kure, akatanga kurara mundove dzenguruve achidya chikafu chenguruve, nekuti atiza kuna baba. Regedza kurarama upenyu huri kure nababa, iva padyo naJehovha. Mwari vari kutsvaka chinonzi ukama. Kune vhesi inoti pane vachauya kuna Jesu kuti Ishe, takadzinga mamhepo nezita renyu, tikasimudza zvirema nezita renyu. Jesu ubvati ibvai pano endai kugehena. Now chinovhundutsa ndechekuti vari kuti takatodzinga mamhepo nezita renyu, but Jesu ari kuti ibvai endai kwamaitira mabasa erima. Mwari akanipa revelation yekuti unoziva here kuti foni yangu baba Madao vakandipa foni vakati Pastor Mako, foni ndiri kukupa as a gift, as a present, this is your phone. Ndikatora phone ndoti baba Madao maita zve mandipa chipo chefoni, but chasaka vandipe phone chikonzero chekuti vane ukama hwakanaka neni. But uchaona kuti 2-3 years later ndiri kuchishandisa phone for communication, but ukama hwangu navo wakanzi wapera. Hapana pavachati foni yangu yandakakupa ndipi, vanondisiya ndine foni. Kureva kuti ndicharamba ndichiishandisa, but ukama pasisina, ndachipo chavakandipa. Saka tine vanoshandisa zvipo kuita minana, but ukama pasisina naJehovha. Saka Jesu ari kuti dzokerai munoita kwamaitira mabasa erima. Mwari anotsvaka ukama kudarika zvinhu zvese. Hatitarise chipo, totarisa character. Tinotarisa unhu, unofamba sei, unorarama sei, unotaura nyaya dzei. Aidya chikafu chenguruve, akugara nezvipfere, mari yekutengera mhuri chikafu hauna, but yechipfere unayo bada. Mwewe urombe. Mari yerent inoshayikwa pamba, but yekutengera gochi chipfere inowanikwa. Tendeuka. Nezuva pfungwa dzake padzakaenda panzvimbo, zvinonzi akabva aziva kuti kumba kuna baba. Regai ndidzokere kuna baba. Zvinonzi ari munzira yekuenda kuna baba, baba vakamuona achiri kure. Asati ataura nyaya dzake, baba vakamumhanyira, vakanomumundira. Akati baba, ndakatadzira imi newedenga, ndiregererei. Shoko rinoti akaenda akanogezeswa. Agezeswa ndokubva apfekedzwa bhachi right size, ndokupfekedzwa shangu right size, ndokupfekedzwa ringi right size. Kureva kuti tunhu twake twagara twanga turipo, patwanga twakachengeterwa kuti kana abva kundove dzenguruve, kana auya kuna baba, anopiwa tunhu twake. Healing yauri kuda tinayo,
but tanga wadzoka kuna baba. Deliverance yauri kuda tinayo, but tanga wauya kuna baba. Basa rauri kutsvaka riripo, muchato wauri kutsvaka uripo, but tanga waenda kuna baba. Wakasaenda kuna baba upiwe tuno twako. Tine vakawanda vanorwara vataona Mwari achiporesa. Ndikutaura zvandinoziva kuchechi kwangu vanondipupurira. Taona vane mafibroids achibuda chinyungudika muchechi. Taona vane cancer vachipora vachiuya vachipupura kuchechi. Taona zvirwere zvinonzi hazvirapike zvichirapika. Taona mhopo dzichinyangarika. Saka unudze zvehealing. Healing yacho iripo. Pari chokutanga uya kuna baba. Tine vanhu vari kutsvaka mabenefits aMwari but vasingadi Mwari wacho. Mwari wedu haashandire, anotsvaka ukama newe. Iva vakagara ari kutsvaka lifestyle yakanaka, but haadi kuita ukama naMwari wacho anopa lifestyle yakanaka. Zvese zvauri kuda zvinobva kuna Mwari, but Mwari vari kuti ukama first. Siya tsika dzakaipa, tendeuka manheru ano. Vamwe ane hari yedoro, hari yefortune, but inopera, inobviswa naJesu. Tine vamwe vane ma-addictions, ma-serious addictions, but it is only Jesus that can deliver you. Visa kuzvitutumadza, visa pride Yesu iri pauri. Zvinonipise uone kuti Mwari akusimudze here. Zvinonipise uone kuti Mwari akugarise here pachigaro namachinda. Adzokera mupalace Nebukadnezar, anogara patafura, ndokubva atanga kunyora tsamba yataverenga iyi. Akati tsamba iyi ngainyorerwe vanhu vese venyika dzose, zvizivikane kuti kudenga kuna Mwari anotonga ikoko nepanyika. Anobva ati ndinorayira marudzi ose kuti ndaanamate Mwari waIsraeri. Uyu muhedheni mambo vane 12 twese, but vari kuti tendeukai. Hazvina kuomera Mwari kuti vakusimudzire vakuendese panext level. Hazvina kuomera Mwari kuti vakuitire zvese zvaunotsvaka muupenyu, but chavari kuda pauri mwoyo wako chete. Anoti tarira, ndiri pamukova, ndiri kugogodza pana ada unamatirwa, ndiri kugogodza. Anoti ukazarura mwoyo wako ndichapinda mauri, ndogara newe, ndodya newe patafura. Manheru ano nditeerere. Samson nekuda kweupenyu hwake akazotanga zvakare kutamba nezvipfeve ana Dherira, kusvikira abviswa maziso, kusvikira abviswa bvudzi. Nyamba muNazari aisatenderwa kubviswa bvudzi, ndokubva aitwa bofu ndaSatani anokuperformance. Chinosaka urambe Mwari haadi kuti uende kudestiny yako, haadi kuti uende kufuture yako. Bandauya kuzokuudza kuti your future is brighter than your yesterday. Ramangwana rako rakajeka kune zvishinu zvawakarongerwa naMwari, but Satani anokuperformance, haadi kukupa direction. You are spiritually blind. Zvinonzi akaendeswa mutemberi yaDhagoni akanzotanga kutamba, ndokubva unoziva chinorwadza ipapapa, chinorwadza munhu wakagara naye matambiro anoita. Pakaimbwa ipapa pamudhara chauya uone matambiro anoita, bali pakaimbwa changaviro mponesa ndakadzikama dhara chauya. Samson achitamba, Bhaibheri shoko raMwari, bvudzi ranga rakabviswa nokuda kwechiri.
tine vanhu vane chivi chavakaita, tine vanhu vakaita ma-abortions mukati umu, dzangani nhumbu mimba dzawakabvisa iwewe. Tine varume vari pano vane vana vemusango vasingazivikanwi, zviri kukutadzisa kuwana breakthrough mulife yako. Pari Jesu ari kuti tendeka uone zvandinokuitira mane vanhu. Wakaveurwa musoro nekuda kwana Dherira vaunotamba navo. Bari shoko rinoti akanamata munamato akati, God, once again I need your touch. Chisina kuziva maFiristia ndechekuti kana agerwa bvudzi pane parichamera. Manero anu nekuti wanzwa vhangeri ndinoti bvudzi rako ngarimere nezita raJesu. Tinonamata the God of a second chance. Nebukadneza akapiwa second chance. Samson akapiwa second chance. Manero ano Mwari akupa mumwe mukana zvakare wekuti uya kuushe hwangu uone zvandinokuitira. Uchaona kuti nezuva rauchatanga kunamata vanhu vachatanga kuyemura upenyu hwako, madoors achatanga kuzaruka, zvinhu zvichatanga kuitika muupenyu hwako, chaunonongedzera chinotanga kuitika, zvinhu zvako zvinova zvakaropafadzwa nekuti wane ukama naJehovha. Ndiro shoko randaya kuzokudza manero anu kuti bva kurima uya kuchiedza chaMwari.